kule cheti. Right. Na nikupeza kuwa ndinachia minombo hapana. Ndio topa sasa bora. Kuti watiti zifanye kuzijua kwa hiyo production kuna watu wanakuno. Chema. Andimbo yeti. Sikuti mko mtai bora ndani. Ndio. Go bora. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sungano oye. Sungano oye. Sapuku oye. It's nice to be here. Kuhle kwa lapa. Kumna wala pape. Kuti tuwe tumeungana panelo nzimo elibenbeki tichiwa tenda kutichengetedza vanotiita inonguva inguva yamaintroductions anzandautaura mberi asi iniso kudzoka mangoita ini ndinonzi vasiziva vanoti vapostori vanova chemeni wesungano yana baba vatinavo panapa tina vakuru vari muBishops Council vana vaovhasiya vedu tina vaovhasiya baba vaMujeni vari pano ava tina baba vaovhasiya vaMupondi tina baba vaovhasiya vaMatava ndivo vakuru vari pano iye zvino vana baba namai nambuya vapedza zvakutozorora tichava navo nguva fupi yekutevera iye zvino regai ndimboti ndimbopromova maobvesewo kambokukwazisai titi rugare. Amen. Checha Jesu, haleluya. Amen. Vakatengwa neropa raJesu, haleluya. Amen. Tinotenda manirano nyasha dzaMwari zvakanga sina kukwana zvakanga sina kuzara zvakaonekwa naMwari kudenga ndipo panoona kuti isu kusakwana nekusazara kwedu zviri nani tiwanirwe nyasha muna Kristu Jesu tikukwana nekuzara nokuda kwokufa kwake nekumuka kuti isu tigoniswe muzita raJesu, haleluya. Tinotenda nokuda kwenyasha idzodzo dzakapfuura mberi muya muchino waburuka kusvika taburutsirwa Archbishop Chirwa vanhu vaMwari patinoda kukudza manherano muzita raJesu, haleluya. Ngatitendei tikudze muranda waMwari mudzodzi waMwari wakatibereka neevhangeri baba vedu Archbishop Chirwa muzita raJesu, haleluya. Haleluya, haleluya. Pamwe chete nababa Bishop ndoda kuvakudza panguva ino atiwo mangwanani tinzwe kuvakudza nokuvagamuchira muzita raJesu, haleluya. Utungamiri hwose hwana baba hwemaovhasiyas hwose utungamiri hwana baba hwemafundisi vose vabati evhangeri madhikoni vaparidzi vanyori nevatariri kusvika pamukomana mudiki muimba yacho muzita raJesu, haleluya. Ndinotenda nokukudza mbuya vedu mbuya Bishop muzita raJesu, haleluya. Pamwe chete naamai Bishop vanamai vanokuzwa vose nekudedzera kusvika pamusikana mudiki muimba yacho muzita raJesu, haleluya. Regai titende nekukwazisa mose nokutenda nokuya kwenyu muzita raJesu, haleluya. Haleluya. Vanhu vangaona sokushomeka vakachazara inotenda asi panapa tinoziva ndozvazvinoita zvakubira zvino zvanoita urigare Yesu, haleluya. Ndinotenda regai ndine baba vaMujeni kana pamadam raJesu, haleluya. Ndokunga tine dzimwe hama dzatingatadza kunzwisisa dziri pakati pedu dzandinoshuva kwazvo kuti vamwe vadzisiye kunyange nepadzakagara hapafaniri kuti vakagara saipapa. Urigare Yesu. Ndichakumbira kunyange baba vamauye mugamuchira vatungamiri vose kunyange vafundisi kwavakagara hapo kwavafanira vakagara ndichashoka vafundisi mupe ikoko. Haleluya. Kune hama dzatinofanira kutenda vaprofita vedu muchechi ino muzita raJesu. Ngatingovatendai.
kana chechi isina muprofita yakafanana nebofu. Bofu harina ngerine mutungu wakakwana asi rine dambudziko rokuona. Saka chechi kana isina muprofita haigona kuva kati vatendei vari pakati pedu mutara Jesu. Vanofana kukuzwa kakapetwa kwezi Bhaibheri shoko raMwari kuti vaprofiti vanosimbisa kereke. Kereke kana isina muprofita haina kusimba, saka vanhu vanopedza vaita mahure echechi. Ezvo vari kutiza mumakereke takambosvika kuzaka mufundisi akavharira vanhu muchikoro. Zvikanzi ndikutaura naHeadmaster pamusoro pemuripo wemari izvo aida kuprofita nechechi ineyi. Aisaina matemo chechi ainzi Church of Christ in America. Akavharira akakumbira akatizwa ndokumbirawo ndikoprofita. Asi mundiprofita makandivharira mubaba ndasiya ndakakira chechi yangu yaingopinzawo. Ndikutaura chokwadi tiri pamuchemo. Vakachemera baba nemachena kuti vaprofita, tikati haiwa enda pachena isi hatidi zvokuba. Zvikanzi haiwa tikati ko, zvikanzi vanaenda vharire kuvavharire, zvikanzi hafani kuziya ozonoparidza muchiti musaenda kuvaprofiti wauya kuvaprofita. Saka zvandikutaura ndezvokuti tina baba veza ndokumbira kuti musunge baba. Ndinofara kuti muri baba zviponere tavaprofita asi takasiyana. Hazvina basa kuti unoprofita asi kuprofita kwakasiyana. Kuna anoprofita kuunganidza, kuna anoprofita kusaunganidza. Hazvina basa kuti unoiti asi kana usingagoni kuunganidza muprofita asagoni kuunganidza. Ndizvo zvandinoziya. Kana vaprofita mubhaibheri vakanyorwa sezvavari mabasa avo muzita raJesu. Haleluya. Saka tinoona kuti pane nzvimbo muprofita anotopfachura kana kutouraya mweya yavanhu iye ari muprofita. Pachitaridzwa kuti paari pasimbiswa asi iye anenge achitouraya. Poshanga zvibereko asi pakakumbirwa navana nokutenda nokunzwisisa. Baba vari pana ava vanosenza kuZimbabwe Prison Services. Vari vakuru veko. Kana titi vakuru tatopedza. Kana uchida kuona kuti vakuru sungwa parangava yatichadzidziswa pano paipurogiramu iri pano tichadzidziswa zvemutemo ndopauchaona kuti vakuru. Kana vari pano kuri kwasenga zvavo asi pauchaona kukoleji yavo ndopauchaona kuti hauna kumwana. Saka vari pano vakanzwa evhangeri shoko raMwari vakagamuchira vakatenda kutouya panapa. Ona tiri kuvabata tisingatyi tichiziva kuti munashe tava norama. Ndova muchitenda muchikudza. Lero kereke yaMwari shuwa magona kufunga semufungo unoita murume uyo nekugamuchira nokukudza sekukudza kuita murume uyu tese tikapona. Chechi yaJesu. Haleluya. Zvatiri kutaura izvi kutaura chokwadi pamberi paMwari. Izvo tiri muno tine vanamudziwa tinawo atisingagoni kuti tiitaure asi achakurukurwa. Asi murume uyu wakatenda akagamuchira akakumbira kuna baba kuti vatungamiri vavaprofita vasvike pasangano paari pane vanhu vanodarika 200. Nokuti munomu muri vanhu vanonamata muri branch rake. Muri branch rake. Imi varume muno vakatokwana varume vari pabranch asi atakaringa vakadzi nevana. Ndikutaura chokwadi. Vese vanokona ava tikati i110 yevanhu varipo. Pakatomirirwa kunobhabhatidzwa vanhu more than 40. Izvezvi more not less, more than 40 pakamuzuma. Pano vanhu pakababa ava vati ini namuda mutango unobhabhatidzwa mumaushu. Kuno kusangano yana baba kusungano ndosaka vari pano. Ndo vakatanga kuona mukomana uyu vakamutenda vakamugamuchira. Kunyange nekubasa maofu anopa vachimupa. Amene chavakanga vaona vachikuti mukomana uyu haenda uyu wechechi musiya yakadaro. Mupe program maduties
asingati sekuchechi yake niwazini nayo chechi ndokuzoti musunu uno ndoba vakashoka batire kunona matamukoma nawo sobatasangana wanavo ndoba vabatsirikana saka vari pano ndoti vakukwazise vakuru vekupriso vakuru vanoti kana dziri pamapendekete vana makepisa vane zisibheji zvokudombere kwete kadokodokokaya isihombe isivire simbi ngatifarire kana tine vanhu vakaita sevana muchechi chechi haisokoni kucheneusa vanorwara tozoona mubishi kuti uya unoponeswa yango chechi varwere vanokukusa chiko checho pamatenzi vanorwara asi ndafara tichitenda kuti vakukwazisai ndati ndikutorere nguva ndikuzivise murume ari pakati penyu tine munhu mukuru vari kuru vehurumende vari pakati penyu muzita raJesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Amen. Tina yetimwe vari pano baba mutasa baba muvangeri vanokashira baba mutasa varun'anga ndofa takaonekwa ipapo kusvika nhasi vari pano vachitenda mukereke zvakuZvaJesu Apostolic Church. Saka ndinokumbira kuti tese tivagamuchire tivafarire kuti iko zvino tinavo muno vari baba vedu vanotungamirawo nyika, vanhu vatenda nekugamuchira shoko reevhangeri yaShe nanhasi vari pakati pedu muzita raJesu. Amen. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Tinokutendayo vanhu vaMwari. Ndingati vanhu ivava vakuru vava patakavaona kwedu takava tichine chishuvo kuti vagoendireiko. Vakamboita nguva diki panhamo ipapo, asi zvakaitwa shoko raMwari ipapo pandasvika pano chinzi ndivava ndanyatsokuvatarisa kuti baba vachuva here ndivo here ndokutoona kuti ndivo zvotobaya ndokuti vakasiya tiine chichine chidokwa cheshoko raMwari ravakanga vatiparidzira panhamo ipapo. Aiwa hama dzangu ndinokutendai vanhu vaMwari. Ivavo vandigere navo vangu handinogavariraandendandiravo. Aiwa ndinotenda nezvavanoita hama dzangu nokuti kwedu zvavari kuita iva zvinotipa chimiro chakanaka pasangano renyu rezvavo. Haleluya. Tinotenda zvakanyanya ndakuti ndingoita muchigemu kuitira kuti vatungamiri vedu vesungano kana ngozosangana navo kana ngozondiudza vatungamiri vakuru vachauya vakunge vakuvaziva kuti tine vatungamiri vari pakati penyu muzita raJesu. Haleluya. Nevamwe vachauya kune vamwe vachauya andinozoti vavatera basa rakabatwa mukati mukambusuma muzita raJesu. Ndorandokuona nevarume vanomwana avo handitini kuti ndivovoka vamaona avo ibasa rakabatwa miki vachidhuwaravakagara zvavo ikambuzuma vasati vari voga nanamai vazhinji vari kuya mangwani kuzobhabhatiswa kuno yanzwa kudaro vachifona kombi iri kutevera vane kombi dzavo amekure kana sikakanganisi vatosvika nditi. Saka tinotenda muzita raJesu ibasa repakambuzuma randachiti vakakumbira kutungamiri kuti ubate basa ipapo. Saka vakasvika vatungamiri vakabata basa iri kupfuura iri kusvika naKenel Chitsungo weZimbabwe National Army atendeuka. Vakanga vasingafambe vakafamba. Saka kuti titendei nevatungamiri pasungano ino Mwari vakukomborerei
chikukwazai mose tikona nyama dzose tasvika mwari vari kuite zvakanaka yashadzaise kuti jesu kristu komborere mukombo kwadzimusangano uno muzita rajesu amen. muberekere kupedza nguva yedu ngaatina kutoita mitauro yemashoko avo zvakanaka muzita rajesu amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pekaipene mfaro mzhinji kuti chakuwa zvakano muzvinasi chekutanga mufanire muzasi mazviita aba nekuti tisonganiswe sezvataitwa. Shoko rangu kumapisarema 133 rinoti tarirai kunaka kwazvo kana hama nehama dzichigara pamwe chete neugare dzigere pamwe chete nemufaro. Zvino hama nehama dzasanganiswa muno nhasi wanga usingazive kuti ihama yako, asi shoko rakuti ihama yani yako, kwete nekuda kwebasa ravo asi nekuda kwekuti vatenda kwatinotenda. Saka izvozvo zvandipa zvakanaka, hanzi zvinobva zvafanana nemafuta akadirwa pana Aroni ari kudonha nemundebvu dzake rugare ngaruenezwa mufaro kune vakatengwa neropa raJesu. Saka ndatenda ndafara ukasiya, ndatenda ndafara cheme kuti tasonganiswa, ndatenda ndafara ingo yakanaka yatawaniswa. Ndatenda ndafara vachiticha mundisi kuti mati ndafara ndakuwaniswa chi mukana wekuti pamwe ndinopedzisira ndisina kumutaura. Ndo kana watokuva iwoyo pawatoiwana taura mwari watoti zvichiitika. Saka tikufara kuti ndonguva yatakuwana Mwari kuti basa rake richiitwa. Zvangodzivamwe naichiita zvivi avanambodzavachasangana nezvakanaka izvi. Izvi zvakanyanya kunaka kaizvo. Chindochokwadi chiti zvakanyanyawo kunaka. Kunyange usina kuzoparidzirwa imbofunga uchinonga mune izvozvo zvaazvingotaurwa izvi, unofanira kuona Mwari vakupeputse ushinure, usarande uchidzokera mumima mumberi yaJesu pamuploti. Haleluya, haleluya. Akanaka kuva pano. Tinoti rekaiwo ndingokwanisa baba vachishoko vachirwa muzita raJesu. Mwari ngavaite zvakanaka kunyange vakazorora panzvimbo iyo, asi basa raMwari kupfuurira mberi nambuya tinokwanisa muzita raJesu. Mwari ngavaite zvakanaka, tipe chipo chokutenda kuna baba vachishoko. Mwari ngavavakasi tinotenda namai basa raMwari kupfuura mberi mutungamiri wese paimba yaMwari. Tinozokwanisana tose tichiti Mwari ndiMwari vakanaka tasanganiswa nekuda kunyeshedza Ishe wedu Kristu Jesu. Haleluya, haleluya. Tinotenda kufunga ndanzi ndokupasi, saka ndinoti mhoro yebesta raJesu Kristu. Haleluya. Hallelujah.
atidi kuzivanza panani ngagona ndaraba chimwe madono unodziva waitawo mamanyukunyuku ukabva zipukura ndochokutanga mukomana ari kutaurwa vashiyani ndiye mugondo wangu mukomana. varume vezvapupu basa ramuri kuita zvikuru vatungamiri ndogara muchitaura kuti zvamunongoitwa vapirisita imungana muchizoona munozoona vanenge zvimwe zvinhu zvisingaiti zvamavangoita izvozvi ndo zvinhu zvacho zvimi vakuru vatoekei kana ani anoiswa ruoko nemi moropafadza nikereke yacho. Chipo chimwe chete ndechekuti ukaona uri achitadza muprista ukada kuteedzera iwe wakatozvirasa nokuti chakataka ari muprista haachatongwa mwari wake akamusika zvakatodaro. Ndine urombo kune anozonha muprista vakaungana kudai makatoiswa kuna mari pamuri ipapo saka chimboshingirirai kufundisa vanhu nokunamatira mukona ndozviripo ndozvandokutendai vaprista. ndotenda kuuya kwedu tese kuungana zvazvisiri nyore panikeiswe chikomba tichitsvaka kuti pakadyiwe here pakadii nanhasi tiri kungodaro kuti titsvage kuti zvingatiruramise nezvipi asi ndinofunga vaini ndofunga chiabeni mungatadzikupawo vanhu vauya kana mangwana asi kurunga kwenyu saka ndo zvachitinetsa. Ndine urombo kuti takutambirai kwasviba mangwana asi basa riripo kana watotendeuka watokuitoita basa ramwari vakutotendeutsa mumwe nyaya iripo yeshe cheino ndeyekutendeutsa kudzorera vanhu kuna mwari haisi yekuti tingofara kuti zvakuyaona vanhu toda kuti vanhu vakarurama ndokuti matodai matorurama vanhu vakarurama vari kuita vada kudzorerwa kuna mwari ndo vachadzorerwa kuna mwari nenzira yenyu. Iwe kwamungotendeuka usati
usati nakati ndokagura rakapera rakasiyana muri vamwe chete. Saka ndinotenda varume masvika pano tinokutambirai kuti manzwa maintroduction apfuura kuti vana baba vaungana. Saka basa rese richaitwa pabasa pano mangwana tomuka tiri mumambuseri redu totoita zvine basa hanzi na MC toda kuti wanoona wako mushuvwe mukesheni unongonozviwa ushuva naye pano kana uine ragi rakadaro ndounozviwa. Saka hanzi kune basa mangwana. Basa riri pano nderekutendeutsa vanhu, harisi rokungoti sungano. Kutendeutsa vanhu ndosheshezva ku. Saka ndinotenda vakuru chairman tatambira vaeni vedu vauya inu vese hamusi vaini. Chimwe chete ndechokuyeudzai kuti munhu anzi auya pano wezvapupu kune dhora riri kubiswa. Vangazokanganwa kubisira vana vamakadhi. Munhu wese auya pano kubatsira zviripo kune dhora kana kudarika uchida zvako. Asi munhu asvika pano anobisa dhora, riri dhora rokuti tigwana chokudya. Kana uchida unobisa hako zviri pamusoro. Ndo zviri pano zvinhu zvacho. Ndinokutendai kuuya kwedu. Haleluya. Haleluya. Sungano way. Sungano way. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Shuwa tinotenda kuva pano. Inyasha dzani, dzamari, dzasakisa kuti tive pano zuva ranhasi uno romusi wa 14 July 2017. Tinotenda zvikuru. Chokutanga ndida kuremekedza muvambi wakavamba nesangano rinorezvapupu Baba Achi. Kuda kwavo baba kuti nhasi kuzonzi kune zvapupu. Sungano iri kuzova kune sungano chikonzero chababa late Archbishop. Ndoda kuvaremekera zvikuru baba vachinwa. Ndichiremekedzawo zvikuru sei baba Bishop vari kuramba vachitungamirira kereke iri kukura nomuono wavo wakapinza. Nomuono wavo unoita kuti tive vana baba vanonzi vana baba. Tisingodzi vana baba chete, asi kuti vana baba vanonzi vanani? Vana baba mukati maana baba. Ndinoremekedzawo maobvasi edu vatinavo, zvigaro zvavo chienda kumapastors, vafundisi nezvigaro zvese zvinoremekedzwa kusvika pamukomana wekuzvisvina. Chiti haleluya. Ndinoda kutendawo zvikuru vaenzi vedu vakafanana naHedman. Hedman is a traditional leader. Manwa traditional leader havana zvavari kushaya kumba kwavo. Handiti zvese vanozviwana, asi vakaona kuti pane chinhu chimwe chete chandiri kushaya. Yani nemwana. Kuti mwoyo wako usununguke, ndinofanira kuva pedyo nani? Namwana. Kuini wangu inini ndinozokona kumisa kuti ndiri pamberi paMwari. Ndinani wangu. Haleluya. Kana Hedman traditional leader chino ndinofanira kuziva musiki. Ndokuti upenyu hwangu kudini? Musununguke ndege kudini? Kuremerwa mukati mokurarama kwavo. Ndo chinhu chimwe chadini? Chasara. Zvimwe zvese ndinazvo. Asi chandisina ndiyani? Ndinokutendai baba. Mwana kuropafadze. Baba Alesi. Ndokungakusvikwei pamugereka uko. Munenge mugeremo muya munafenzi kuti uchitonhorera. Handiti? Uchikudazira nomufaro. Vari kukati mene nebasa. Vachimatipa vanenge vachidini? Vachidira. Vakati umunemwe zvangutii. Asi pane hapana chino chandinoshaya. Zvese ndinodini? Ndinozwana ndakagara 4. Then what's man?
wakaendesha nini njimba kaguyoka kale kutemetewa hakuna ndani asichumu wanataka kushikana ndiani mwana musiki ati chicha wachada iye zvino kana ito nyembe chirembe kunze kwani nokuti vaida kuti nyembe ndakatipuwa nani naMwari vazhinji vari kushanda navo vari kudzinda asi zviri kudini zviri kuramba saka vavarezva ndoda kutenda zvikuru makazvisarudzira nzira yakadi yakanaka yokufamba nayo nzira isingaremu kwete nzira isingadhakwi kwete inokuremedzai asi makafunga nzira yeufaro nzira yekutenda Mwari ndinokurokodedzai zvikuru Mwari ngakukomborei ndogare varovera tinokuvatamira namaoko maviri meni nababa vadeza kuri kusungano. We are saying Baba, Bana Baba, welcome to Sungano. Nilendera mbere nikirebekeza mbuya wetu mbuya vakaita basa kuru mbuya ndio vaingira babashi vachiita basa rani vachifamba vachidi vachisara navana vachichengeta vana vachisara vachisimudzira shoko raMwari chienda mberi nanhasi uno mbuya tinavo mavaona vanhu vari vana vambuya havana kuti ndinosara pano kuti nesungano aiwa musurwadzano hanzi neriwo ndirikudini ndiri kuenda vari kudzidzisa vana mai vedu vatinavo madzimai edu kutya chii kutya Mwari kurembekedza Mwari kuziva kuti Mwari ariko anongonzi Mwari anofanira kurembekedzwa sei. Mbuya vakura asi vanoziva kuti akasvitsira kuti kure ndidaro ndiani ndiMwari ndiye wakachengetedza upenyu hwangu. Haleluya. Chengetedza vamai amai bishop nanhasi uno vari kuramba vachifamba vachibatsirana namadzimai leadership yavo vakazvinipisa kudaro havambozvidare nemini mai bishop vana vana madzimai vari kuratidza rudzidziso namaitiro avo ezambuya handiti kuti andamboona zvipikumadzaima kuona handiti mukasvika paura vanogozi kuti ndiro handitika vanozvitoita very simple handiti kuti madzimai vasatya madzimai shiva vave apochepo amai handiti amai vana madzimai vagodzidza zvakanaka inovarumbidza amai zvirumbidza madzimai avaovhasiyas madzimai avafundisi sori amapastors vafundisi nezvigaro zvese kusvika musikana wopezisira ichiti rugare. Hama dzangu ndinoda kuzadzisa zvambotaurwa nababa waMadonu agere panapa. Nhasi izuva ndofunga this is yatinoti men's conference zvapupu zvaJesu men's conference yana baba vana baba misoro yenyu yemba ndozvinotaura bhuku rani raMwari iri bhaibheri iyi ririkutaura baba musoro wenyu wemba. Kana baba akasaita musoro wemba haasi baba handiti baba vanosungirwa kutaridza kuti ndi baba namabasa avo oubaba. Kwete ubaba zvakafanana neimbwa. Imbwa inotiza pamushapayaka ichiti manext door ese kana maraini ese akatenderera
zvainga ikoko ichindorwa nedzimwe handiti zvazinge zichirwira nodii ziva handiti zvino handiti hanzi ndini chete handiti apa ndini ndinofana kwachi panofana kutaridza kuti ndiniri kutonga in this territory handiti zvino handiko kutonga kwatinoreva ikoko handiti isu tiri vana baba ndoda kuchingamidzai vana baba nokuuya kwamaita ndinoziva kuti maenda kure muchitsvaka mari muchina muchikwereta muchidii kuti muuye kunosungana tizosangana saana baba tikurudzirane kugara saana baba zvamaita izvozvo izvoka ndimunafanira zvakakosha kwazvo sungano iyoyi yamauya iyi haizombofi yakapera mukati momweya wenyu muchabva pano madzidza chimwe chunhu chamusina mbodi takapedzisira timwe wakugara pasi sana baba tichiti kufundisana musi wa 4 November 2016 kumasvingo Lovell Triangle ndo patakapedzisira kuita chii sungano yana baba isusu sana baba hatufaniri kudyiwanana mai vana mai ndi vana mai endikati kaenda kubhaibheri kuti vana mai ndi vanani tinovaziva kuti vana mai makanzi mubatsiri wana baba. And the converse is not true. The opposite is not what? True. Ndinoona kuti inini iye zvino vana baba ndio vada kubatsirwa nani nana mai nokuti tiri kusiya basa rani redu. Gentlemen, hatipindi denga kunyepa nokuti tinoona basa takapuwa nani naMwari rokuva musoro wemba baba ndio vanendevu banditi kutaza baba ndiye jongo. Yes. Kana physical yabo chamamiri yabo chao. Mwana akasika achiziva kuti ndakusikani baba. Tare mabhunu chao. Anditi jombere nehuko. Kana garukuni chero zvarenge kushita. Anditi rino tare very proud. Anditi kuisu ndinofa zvikuru nokuuya kwamaita zvisinei kuti vamwe tirikuti vamwe vasati vava vakawanda tinozati vamwe vachasvika kuti mangwana but isisu tauya ngatiise musoro pamwe sana baba tova nomunomu mumwe. Izvi zvapupu zvaJesu Apostolic Church vana baba vamwe ngatirege kuva kuti uyu ane pfungwa dzake uyu ane pfungwa dzake hativaki tinenge tichiputsa. Tauya pano kuzodzorana nokuumbana kuti nindirevo baba vakaita savavo babavo ndozviita sei, babavo vanozviita sei kuti vanzi navana vavo ndi baba. Kunzi baba is not easy. Kunzi baba zvinhu zvinorema. Baba vanofana kunoitira mhuri yavo. Mhuri inoitirwa nani nababa. Mutupo pamushando wani ndoababa. Kana kwauzobana mutupo kwamai vanenge vatenda vani vasekuru zvinoreva kuti vasina chi baba. Haleluya.
tiri kunzwanyeyo varume. Haleluya. Zapopo wewe. Sungano wewe. Ndilo basa resungano. Sungano takauya kunosungano kuti tizodzidzisana kuumbana. Anditi kuumbana kuva kunonzi baba. Anditi nokudzidzisa vana vedu tsika dzakanaka. Kana usiri baba akarurama, baba vanotya Mwari. Baba vanotyani? Ndivo baba vanokwanisa kupa vana dzidziso dzakarurama. Ndivo baba vakakwana, baba vakazara. Unodzidzise chii mwana wako kana usingatyi Mwari? Kudhakwa. Kusasana makuzewa. Kusasana kwakasiyana siyana. Anditi mangwana uliwakuda. Mangwana uliwakuda. Kamwana kaikuona. Anditi. Amen. Mwana alikuwa ationa baba sana. Hapa. Kuzo tanga wewe maji. Kapita baba. Kapita baba. Kwa nini ndio Mwengeruji. Ino zama nani? Unaka chumu. Ukuni kama zama nani? Na zama nani sisi ndio. Na kuwaza. Asije zama nani? Zama ita. Unaomba sasa baba. Ndio kuwaza nini? Kana mama baba na mama baba kwenda wasungirira. Hizi ziso yataka pa wana. Isina kudi, sina kukodzera. Amane Samaria takabva kunyika tese. Takabva tese kunyika ndo kwatai vari. Ipapa anapatitesa neni wavo neni pano papa tese. Hakuna kana nomwe dakarurama pamberi paMwari. Ndiye taura varume. Hatina handiti tirikuya kutsvaka kururamiswa nani naMwari. Mutoro na baba vakadini vakarurama pamberi paMwari. Nokudaro kuti kerekere zvapupu inzi zvapupu zvaJesu Apostolic Church. Inini sana baba misorema chechi isunke. It is the result. Yenu imi wana baba mukaisa msoro papi pamwe chete. Tulika bazake maza kuti amene zake ningi, amene zake ningi. Ndofuka patakapedzisira kusangana triangle. Takakurukura nhoroondo dzakasiyana dziri marenge nokusumudzira chii kereke yedu. Tikabudana maresolutions avo tikati chadini takavimbisa kuti tichadini tichateedzera tichazadzikisa takabvumirana chinhu tichazoitawo mabinisi medu. But at the end of the day tichaona kuti isisu hatina kuzadzikisa zvinhu izvozvo. Takanyapa kunani? Kuna Mwari. Tisafunga kuti Mwari zvatinenge tataura titovimbisa akangamwa Mwari anoziva Mwari. Tinenge tichiwana titsvambe pamberi paMwari. Kana tavimbisa chinhu sana baba ngatizadzise chinhu ichocho chozadziswa ndokuti tiwadzane nani naMwari. Kana tisina kuzadzisa chinhu chocho tine chitsvambe tinondotongwa nokuti tinenge takonewa mabasa edu sana baba. Wangokuzana kuti uri munda wako here achokwadi ndiye asokagara uri munda wako tungati heya asina mashoka awo uchadi uchafa hana ubikwe akanikwa Safira mkazi ndobva auyawo zvakanzi iwe mkazi ichokwadi here kuti Maria matengesa munda wako yakati tukati ichokwadi
yacho nababa imba yakafunda zvinhu zvakashata zvekunyeka zvikazona tsoka idzo ndedzani murume wako vachakubva kumusumudza izvezvi vachikemesa kudi unomvika iwe ndozvachadiwa akafa nokudai kunyengedza Mwari nokuda kwokudi kwokunyekwa zvinoti simbolize Mwari. Anditi tiri kuti vana baba vana vedu navevana vanoremekedza vamwe vabereki ngavave vanoremekedza vabereki vavo baba namai nedzimwe nzvimbo dzekereke kana vanavakidzani vese. Hazvikumburi kuti baba mnenda kukereke mweyi usingaendi kukereke zvinokurwadza iri mushama Mwari uyo anoona mukatinekeni ndinakangari kuzodziwa wamwari mukuru kwake asi vana vake vakomana vaviri vainetsa zvokunetsa zviya asi kupedzisira akazonzi vana vakava vachafa musimupi mumwe chete imba yavo chapara musoro mumwe chete vana vaya vakafa musoro mumwe anzwa kuti vana vafa nebhokisi raMwari raenda akanga amudhara akadorya vakadi akafa. Zvinokonzerwa nokuti vana baba takashaya dzidziso upi kuvana. Handisi kuti akuramba tichienderera mberi asi kuti ndatinoda kuchingamidza Jehovha. Zvatanga panapa vabereki zvikuru sei songano ndeyokuvaka hunhu hwababa. Uri baba wakamboita sei? Baba vanokudzwa muraini namabasa avo. Baba vanobatsira chembere nechirikadzi kwete kubatsira mumwe kuya kuti haisina murume waakugwegwa rute. Aiwa, handiti iyo chirikadzi yakabatarisa kuti ibatsirwe newe nenherera yakadai kuti ibatsirwe newe asi kuti inherera iyi hanacho zvangu ndodyara mambo unodya china mambo ipapo. Handiti urukwara ratidza mukati menzvimbo yaugere kuti iwe uri munamati, iwe unotya Mwari. Vanhu kuti vari mukereke mukati menzvimbo yaugere kazhinji vanenge vaona kwai kwamuri namaitiro ari maitiro ari edu. Tiri kuti Mwari hatipi zvimwezvo. Yesu hatipi nokuti isuwo hatipi. Mwezvizvo? Yes. Hanzi kupa kunounda kudini? Kugamushira. Tinoimba sei? Munoona kuti chirova Beria, handiti? Chirova Beria yakapenda tichimba guruva chasego. Asi chida ichipa unenge wakadai ruoko kumashure. Uku kunonzi tandavadza ruoko upi asi wakuisa kumashure the opposite. Handizvo vana baba. Tauya sana. Vana baba mukadzi nomwe. Vana baba vanoda mukadzi wavo. Handiti? Vanoda chi? Mukadzi wavo ndiye mudzimai wavo. Makaitwa nyama imwe. Nani? naMwari. Kuti hamuri nyama imwe nhasi maakuzvengana sei? Baba vanofana kuremekedza imba yavo. Imba yavo ive nemumvuri. Mumvuri wemba unobva kuna baba. Unhu hwababa ndorwo hwatiri kuzama kuti tiumbane pano. Ini ndotadzawo zvavo.
taumba hwedu taona kuti apa pane mhosho topakazita zvivimbiso zvedu zvese zvatakavimbisa kuti tazozadzikisa tozozadzikiswa ndokuti tigonzi tiri vana baba vakasara vana baba vakamira pai muchokwadi kuti zvapupe imiro misoro yedu isu tiri munhu tisatarira madzimai nokuti madzimai speaking madzimai vanotikunda izvezvi madzimai atakatora tikavarora vakatigara matomba vari kuda mari kudadashi isusu tokodzero chii imoyeni yakaangara kana kuti chii kati vana baba vakasununguka vakasunungura mwoyo yavo vanogashira mwari mwedu nomwoyo wose saka handida hangu ramba ndichienderera mberi asi ndakuti nimboti ovi tichionesana kuti baba vanomufanira kuna baba vakaita sei handiti zvakasiwa mubhaibheri achiti kudza baba vako namai vako ndokuti mazuva ako agowedzera kuti panyika hakuna kutenga mazvikudza mai vako handikudza baba vako nani. The first is the father. Saka baba musazvisa kuti mune second because you are the first. Ndimakatanga kusikwa namai izosvikwa mudzimai. Mudzimai akasikwa somubatsiri kwamuri. Saka musava imimi rakasikwa namadzimai. Imimi. Handika? Hatipanzwisisei ipapo. Handika? Saka zvekuti tichakurukura panapa ngatizvikurukurei nomwoyo mumwe tikutaura kwandaita zvatinoita kubvumirana tichakurana masolutions whatever we are going to discuss ngative ndinokumbirai mese contributai mese ngaticontributei tese nokuti kererehani ndeyedu tese tirovakakerereza kuko tese handiti saka ngaticontributei ndokuti kana hama dzedu dzinouya kuzobatana nesu dzioneshwa tauya kukereke tauya kuchechi tauya kuzonamata zvinenge zvamunoona zvinomuona maizvo zvichiti vamwe vachinamatira kwanzi muprofita achinamatira munhu asina kupfeka hamuna kuzvino asina kana structural ari muroyo ndokazvinoreva asina kuti muprofita anoti mufundisi anoti mutungamiri wamwari hapana handiti hapana kuda chose zviripo zvakawanda zvekuitika zvatinoona isizvo handizvo zvatakatarisira isi tinovanamati tinoti tinovanamati vakakwana pamberi pani pamwari saka ndoda kutenda chinguva chino chamandipawo kuti ndikugashire ndichiwedzerwa nditaugana baba vani vamatunhu saka ngatienderere mberi chikurukura tiri tese takadini takabatana sunungukai vana vamai sunungukai vana vamai tobatana kuvumba chinhu chimwe chinosimudzira kereke yangu yedu. Munhu akauya pamberi pamwari kana mati akashinga pamberi pamai akabva kuti rwendo ndarikufamba ndikabva ndazadzikisa mwoyo wake oenda mwoyo wake wakaguta ndozvakufambira unenge wazosunungura pamberi pake